what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Alwata imanya dakabatesa Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe Alwata imanya dakabatesa Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Magorila makomo Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Chirongwa The Forgotten Veterans, chirongwa chatiri kuteera varwi vehondo yerusununguko uyo zvakare nemunhu wese ane basa raakaita mukusunungura nyika ino. Chinangwa ndechekuti mhuri yeZimbabwe nemagenerations ari kuuya vagoziva kuti nhoroondo yenyika ino yakafamba sei uye yakabva kupi. Muhondo munogona kunge makanga muri mujibha chimbwido vabereki. Chirongwa chenyu ngatigare pasi mukurukurewo basa ramakaita. Nemiwo makomrades ngatitaurei nezvehondo yechimurenga nebasa ramakaita. Nhasi tateera mumwe mwanasikana kuti aiwa regai tigare nemi pasi musiyewo nhoroondo yebasa ramakaita. Hongu mwanasikana akabva paNyamuzuwe ndokuenda kuMozambique, asi tamuteera kumusha kwaagere kuti titaure naye tinzwewo mafambiro akaita. Regai tipinde muhurukuro nemwanasikana uyu. Amai Tambara, makadi zvenyu? Ndiri pangu, makadi zvenyu? Tiripo zvikuru sei kuno kuPurazi? Kuno kuPurazi kuri right. Kuri right. Makarima ere gore? Takarima asi zvanga zvakuda kuvhiringwa nezuva pakati apa. Kuno munorima chii? Ndorima chibage, nzungu, soya beans. Netumwewo tokuzongoti masunflower, nyemba chichi. Handiti, kuno kwakurimwe fodya? Fodya vashoma vanorima. Vanorima? Vashoma. Handitika. Aiwa mai, ndinofara nekuti gamuchira pazuva ranhasi. Ndoziva kuti kuno kwatave kuno kuPurazi. Ndizvozvo. Handitika. Ndoda kuziva kuti mudzimai wandigere naye pazuva ranhasi akaberekerwa kupi? Kumusha kunova ndo kune rukuvhute uye zvakare mumhuri yekumusha kwavo kwababa naamai yakamirawo sei? Alright. Regai nditange nekuti maita zvakanaka mauya. Tinotenda. Pano paPurazi, asi kuti zvizosvike panapa zvakabvira munzvimbo yekwamutoko. Okay. Pabhuku rinonzi rekwamukomeka. Ndakabarirwa ipapo. Ndiri ndidangwe remumusha. Mababa namai mazhowe. Kana mukatendera mukaona mbuya wangu varipo, ndo mai wangu. Vari kunwatia? Makorokoto. Ndo mai wangu. Saka takazoita the late baba wakazofa 2021. Asi takakura tiri vana 9 mumhuri. Ndini ndidangwe. Pandakakura ndakatanga kudzidza chikoro changu chekuprimary panonzi paKoo kwamutoko ikoko. Kubva 1969 pandakatangisa grade 1 ndichizopedza 1975 grade 7. Mukukura kwangu semunhu dangwe munoziva pane vanoimba kuti shingirira mwana wedangwe. Zvakawanda zvizhi machallenges ese anosangana newe kana kuti zvakanaka zvacho zvese zvinosangana futi newe. But ndiri kuti ndakasangana nemachallenges nezvakanaka. Kungova mwana wedangwe zvakandinakira. Si machallenges andaizosangana nawo pamba
unoziva unongonzi muka uende kunorima makuseni uchienda uchizobvapo makuenda kuchikoro ende ndiri mwana wemunhukadzi zvakanditorera kunetsa but ndakazvigamuchira ainditevera aive mukomana taizongofamba takadai tichienda kuchikoro panguva iyoyo tainzi tibike sadza munoziva tichisungirira nedhuku dzimwe ngoshobika nedere redhuku richirembera Ondi yake lunch. Lunch. Zvokuti kuchikoro kwedu kwanga kwane distance kuti udzokere kumba kwakusingaite. Asi taizoenda tunoswerako. Kuchikoro ndakaitawo grade 7 yangu ndikapasa. Maactivities ekuchikoro ese mazhinji acho ndaita netball, kumhanya, kujamba, ndishono kukwidzana nezvimwe zvikoro. Ya 1974 tisati tasvika grade 7. Ndopatakatanga kunzwa zvokuti kwaita hondo kwazonzi anzi Muzorewa azodiko hameno zvazvaita uri mwana mudiki hawana kuzozvitora taingozvitora so lightly saka pakazoita manje kuti tinyatsonzwisisa takazonzwa kuti kumandarweni kune vanonzi vakomana kati vakomana vakaita sei hanzi havaoneke ukavaona apo make sure unozotoona taizoenzanisa nenzvimbo iri kure kure but paunenge uchifamba upaone tikati kana iri hondo yakadaro inotyisa saka kwakuchiita sei apa tatiri mugrade 6 asi chikoro chedu hachina kuvharwa takaramba tichienda kusvika 75 zvauya manje zvamuarea ipapo ndanga ndiane 14-15 years somewhere 14 years muarea tione chinzimbonzwa kuti usiku kwatorwa wanhu waenda uko tisingazivi kuti anonzi mabhesi tasati tazviziva ipapo zita rekumusha ndiani amuna kundudza mazita ramakapuwa namai navo zita rangu rinonzi Charity Gava rekumusha kuti Mazhowe raive zita raasekuru wababa saka asekuru vangu vakabereka baba vakati ndinoda kuti zita rangu ribudewo mamapepa ndobva ranzi inini ndini ndakaita first born bva ndanzi ndonzi Charity Gava but vamwe wese wana Mazhowe zvokuti mukatsvaga anonzi Charity Gava kumusha uko munogona kumushaya because vanoshandisa Mazhowe but birth certificate rangu rina Gava ndozvemwana wedangu ndozvemwana wedangu animaona machallenges ake zvokuti kana kuri kuti daiko kuti ndasina kuzochinja zita rekuti Gava nichienda kuna Tambara kuti mochari munoda kusaine yekuti Gava asaine hapana aiwanika hapana Gava wacho akatofa saka zvisinei takangokura takadaro 1975 ndo pakatanga kuitwa makipi tanga takuziva kuti kwaNyamuzuve kwaKipi kunonzi kwaBonda Makara kwane kipi ndekupi kumwe kwakatitenderedza ndokwandanyatsokuzi kwaChitekwe kwane kipi kipi yakaita sei zviri kufamba sei izvi apa tanga tichangopedza kunyora grade 7 ndofunga takati kaskei takazopinda third term tatonyora saka ndobva zvanzi isisu yedu iri kuenda kwaBonda Makara apo right handina kuona ichibudirira ini handina kuona zvichibudirira zvikazonzi aiwa toda kuti muende kwaNyamuzuve ndobva zvazoenda kwaNyamuzuve but vanhu vakati kipi yedu iri kwaNyamuzuve toda kuti vana vedu vaende kudzidza futi kupi ikoko kwaNyamuzuve chikoro chedu chisu chataidzidza chikwako chakaendeswa kupi kwaBonda Makara mazuva akaendeswa kwaNyamuzuve vanhu havana kunyatsokumugara yakabva yabhombwa kipi nemacomrades ini ndakasati atomboaona yabhombwa kipi bva tadzokera kumamisha saka hatina kana kuzoenda kuchikoro zvekudaro zvakanyanya patangogara tagara kudaro ndobva ndakambobikira ka1 kutakura masadza tichienda mugomo rainzi rupfumoti pakati kati totakura sadza tichienda kunovapa ndofunga ndakatakura ka1 ipa mama taaona nemagandanga kana tanga taaona ndo first day randakatoaona ndichienda kutakura sadza totonzi awa ndicomrade Mhingi
pamwe chimbodza vana vadika tanyanya kuwada kuno vana vadika saka taizomirira kupakura sadza richienda nevanhu vakuru togara zvedu kupi ikoko asi shungu dzaida kuona gandanga handiti mazvona but handangona kuriona but aingodzwa mazita ana comrade Bvumai ana comrade Kambanje kuvaona ndasingavaona hapano iyi grade 7 yapfuura maresults abuda ndobva taenda kuyatorera kwabonda makara 1975 iyoyo ndatora maresults baba wangu amanonzi wamasho waishanda pachikoro chinonzi Nyamuzveya hai ndipo wakadzidza sakangozvarwa wachidzidza wachishanda ipapo ndobva wati toda kuti uende kuchikoro chikoro hachina kuvharwa ndokubva taiti aiwa zvese zvikoro zvakatenderedza zvemapuraimari wakatora maresults acho bva tandosangana kupi kwaNyamuzveya ya 76 tichifamba zvakanaka chikoro chichifamba zvemagananga zviya handichisiko because handamubhodha handina kuzonyanya kuzviona maningi 77 magananga aya atsviridza manje apinda nyika yese saka taiti takagara kuchikoro kuma55 taenda kumudining waizongoona takazongotanga kuona mawindo kuona munhu akabata pfuti pawindo iri kuona munhu akabata pfuti waivaziva kuti waifara kati magananga tikati iwe ndiwe wacho wawa iwe wakabva kwapinda 1 kati makadii vana vechikoro takasiva makasimbawo nabhodhi master wedu anzi right tauya kuzodya nemisadza tikati ngatidyei tobva tadya bva waenda hatina kuziva kuti wakaenda kupi sibva taenda zvikanzi nhasi hapana ari kuenda kuchikoro evening studies tobva taenda kunorara mangwana acho wakaita the same wakati nhasi toda kuti tiende kwatinogara tapedza sadza endai munopfeka zvinodziya munhu wese line kuma88 ndobva taenda pabhesi rinonzi rekwaChibanda tasvika pabhesi ipapo ndopataimba nzimbo dzechimurenga nevamwe vanonzi comrade Beauty Makiva zita rake riri kumushandirizive nana comrade Kambanje vaivapo comrade Bvuma Zvipere vaivapo ndo watanyanya kuziva vamwe vanga vakagara mumasposto tasingavazivi but iwo ndovaiuya vachitimbisa dzimbo dzechimurenga tichiimba tichidzoka kusvika taizobva ipapo kumapast 3 dzakuti to 4 tichidzokera kudhomu torara pakurara kuzodzokera kuti tiende kuchikoro dzimwe nguva zvaikunda but vaiti manikidzirai kuenda kuchikoro kuitira kuti masoja aSmith arege kuziva kuti pane zvaitika asi takadaro for almost 2 weeks unoziva vatengesa vanga vasingashayiki takazonzwa manje pa2 weeks ipapo tonzwa matichers nevashandi vese wauya kutorwa nemasoja aSmith ndobva waenda bva pasara vana vechikoro vega vega vana vechikoro vanga vari kumusha kure vakati kuchidzidza kwacho hapasisina reke tikwire mabhazi tidzokere kupi kumba vanga waifamba netsoka vamwe vaifamba vachidzoka saka inini ndokubva ndafamba nemumwe shamwari yangu ainzi Margaret Katsande kuti anonzi Margaret Katsande anogara pakowo pachikoro kwatakadzidza uko takazoenda tese kuboarding ndobva taitana shamwari handi kumusha kuwiketi kumusha kwedu manje panofambika netsoka ava vabereki vedu matichers nevabereki sanganisira baba wangu waendeswa kujoko nemasoja aSmith ndobva taenda kumusha kumanheru kwacho kubva paita murari pakauya paruware so wenharaunda wevillage kusanganisira nana mai wangu wese ndobva taita murari wedu ubva wauya zvikanzi pane wabva kuchikoro kwaNyamuzveya apo tikati tobva takwenya totaura here ngati tiri pano zvikanzi right muroda kuenda kuchikoro here tikati toda kuenda kuchikoro zvikanzi maita zvakanaka toda kuenda kuchikoro kuMozambique kwatinonodzidza chikoro ende munodzidza kusvika pamunoda kati shamwari handi munomwa muchadzidzika chikoro zvavharwa mangwana acho ndobva tamukira kunotora matsvangi edu kuchikoro ende tichibva tasvika chikoro chinzi chatovharwa officially hakusisina bva tatakura matsvangi edu
vatanosiya kumba. Tasiya kumba neshamwari yangu yacho hapana akatozviziva. Ndobva tatora hembe dzedu kumanheru pataenda. Zvikanzi waiwa vasikana waiwa muri kupi? Izvi pataita morarika pane vamwe vakazouya usiku hwacho. Wakatorara ipapo hatisina kuziva. Isi takadzokera kunorara kudzimba. Wauya kwakumanheru bva wauya futi. Hamena kuti wairara kupi, inini ndo zvandasingaziviwo izvozvo because tatichiri vana vadiki. Saka vauya ndobva wati wana kuchikoro waiwai. Toda kuti muende kuchikoro. Ndikati baba wangu akati muda kuenda kuchikoro kuSt Mary's kwaigara amai nini. Kanzi no, toda kuti muende kuchikoro. Ndobva ndadzokera kuna baba. Zuva racho ndo rakabviswa baba kubva kujoko. Wachibva uya kumusha. Wakati zvikanzi kati kwankuri sei? Zvikanzi kujoko hakuite. Taidirwa maporridge bali musoro. Ndikati zvino manje tichararama sei? Chikoro chavharwa kwaisenza baba. Inini wacho handichafunda. Vana vechikoro vese ava vadiki wangu tanga tiripo 6 mazuva acho. Havachaenda kuchikoro. Saka ndoita sei peta kutoenda hangu. Kwatanzi kunodzidza mahara. Mari ichawana baba. Ngaichidzidzise vapi? Zvikanzi alright. Patapiwa $2 nababa. Iya yehove. Zvikanzi moenda muchidya munzira. Patapfeka zvikanzi aenda hamupfeke hembe dzakawanda. Ingopfeka hii hembe shoma shoma, 2 kana 3 nebhutsu dzakasimba. Aiwa tobva tapfeka. Patasimuka ndofunga takasimuka kuma past 9. Yo, ndikutoone iwe tani group line pano nekoko vanhu vacho anomboonei kuti wakabva nekuti takazongona takufamba. Vanhu vatakafamba nawo group racho ranga rina vainzi Comrade Chando. Vaive provincial MO. Nevainzi Comrade Ray Shupo. Vainga vari territorial territory inonzi chiko command inonzi chiko territorial commander. Pozoti vatati naye angari section commander ainzi Comrade Mandebvu. Neva Comrade Ray Shupo wanga wane guard wao ainzi Molimina. Comrade Chando wanga wane guard wao futi handichaziva nemamwe section members anga aripo handichawaziva mazita avo. Pagrupu iroro tanga tavasikana vangani 3. Nemudzimai ane vana 2 nemurume. Mudzimai uyu aisvikirwa. Saka kusvikirwa kwaaita aitora information yekuti kuchaita hondo kana kuti kuchauya vavengi opa magandaka. Saka vatengesi vakazomutengesa vakuda kumuuraya. Saka tikuda kuenda nawo kuMozambique. Ndobva taenda nawo kuMozambique. Takafamba tichibva pavillage repamukomeka. Ndobva tanorara pamwe village rinonzi rekwako. Saka taizobatsiridza amai vakubereka vana vavo. Vanga vati vadiki vana vacho. Vyavaziya zita ravo. Vainzi amai Shila. Ndio ranga riri zita remwana wafirst born. Nababa waShila. Shila wacho ndo yaitaibatsirana kubereka nomumwe anga ari kumusana. Mazita avo handiazivi. Asi vaibva pavillage rinonzi rekwaNyamuzuwe kana kuti side rekwana Chisenye. Tobva tarara Nyerenyere. Ndobva taona group revakomana nevasikana vakanga vabva paNyamuzuwe. Vamwe wacho vaigara muarea imomo. Saka pawakationa ukati iwe Jerry uri kuenda kupi? Zvikanzi vamwe ko aita sei nemakomrades aya aita sei? Ndobva vanyarara. Ndobva vadzoka takutosherwawo nawo saka tatova makomrades nguva iyoyo because takutosherwawo nevakomana vavo vachiuya nesikafu tichidya. Saka unoziva kuti kana munhu akakutarisa so akutoita kunge achagumburwa achienda akakutarisa achidzokorora achidzokorora kati ndobva wachienda zvavo ndobva waenda. Zvikanzi nemakomrades aya mazikana tikati vamwe vedu vataenda navo kuchikoro. Ndobva watapedza tikapedza tabva ipapo taifamba usiku chete
tasinganyanya kufamba zvezvo kunyanya kufamba because akatinde mudzimai anga changobva kusununguka mudzimai asi ndofunga anga ne 3-4 months abva kusununguka saka taifamba zvedu zvishoma plus timu ratatinaro racho rari remashefuka takatsigira zvakanaka hatina kana dambudziko ratakawana takafamba kusvika takabva panyerenyere tobva taenda pasuswe takakemba mudhuze netara ari masikati tanga tisina anotipa chikafu because kwese kwanga vanhu vanga vamukipi kwanyamukoho vamwe vanga hamene kuti kipi dzavo dzimwe dzaa dziri kupi saka handisiwe kuti zvakafamba sei. Takazongoona amwe comrade vauya nematindi mukaka unonzi condensed milk nematindi beef takati nemvura yedu zvikanzi dilutai condensed milk muvhure matindi beef mumwe tikati rugarikawo kuti aizviziva here mukati kumberi kwakanaka kumberi kuri right tobva tanwa tichisvika pataswera kumanheru tobva tasanga futi kubereka vana vedu tobva taenda kunonzi takanorara kunonzi tasingafamba madistance akareba tobva tanorara but pausiku apa taifamba zvizvo zvekuti unogona kufamba distance kubva apa kusvika apa wakakotsira usingatozivi kuti uri but uri munzira uchifamba taizorara kana kuma 3-4 tasvika paarea tonzi ngatigare panapa takanorara kwanyamukoho tarara panyamukoho kwachimukoko kuna nashinga uko ndokwatakanorara ikoko takazoona ndokwatakazopiwa mvura yekugeza tabva kwandakabva uko hatina kuwana mvura yekugeza vatarara panyerenyere hataona mvura yekugeza vatarara pasuswe hatinaona mvura yekugeza takazonopiwa mvura yekugeza kwachimukoko kusuku kwanyamukoho uko ndobva tageza usiku aiwa tapedza tapiwa chikafu ko takadya sadza vatapedza zvikanzi tikabva pano tiri kuda kufamba zvekuti ticrosse border kati kanzi nokuti tikasacrossa border mana uko kudendera uko hapasisina vanhu tinofane nzara saka chikafu tonochiona kuMozambique tikacrossa border vakomana zvese chingwa mukaka tinge takuzviona kati aiwa kuti chanetsa nei ngatiendei tabereka vana vedu tisi takufamba makomuredzi edu pamberi vachidyarana vamwe pakati mumashure moenda vamwe pakati apa tiri line tafamba tasvika tafamba distance iyo yakazoreba zvekureba zviya kubva kuna shinga kunocrossa border renyamapanda saka takasiya kembe yenyamapanda iri kuleft side kwedu isi takazoenda kubudira kueast uko takazonatsokunzwisisa manje kuti tapinda muhondo isingaite kwete kuti pakaridzirana futi taakunzi nzvimbo yatasvika ino iyi hapachisina achataura munhu ngaatsike patsika mumwe mazvita ngaatsike patsika mumwe chikonzero chii zikanzi kuno kune zvimbambairo mabhakuni ukatsika pako ega uri kuputika ende ukatoputitsa bhakuni tese tinopera kufa ndobva wati it's okay takufamba patsika mumwe chitsika patsika mumwe patsika ndobva pamhanya makomuredzi kumberi ndobva waona border waya yebhodha ndobva asimudza vamwe ndobva wapinda vachimiramira unoona zviya zvesecurity yazvo unenge uchingoona kuti usingatombodzwisisi uchitsika patsika mumwe achibva amira achipinda kusvika tese taenda zvikanzi stiri kuno tikati aiwa takuchifamba ka zvakanaka kwakuMozambique ka zvikanzi stiri kunoku kwakatodaro futi musatauri maiwe pfungwa dzakutanga kufunga kupi kumba kati zvonhu zvakwatiri kuenda kuno ndekupi dzadaro manje tasvika tikati tikafamba takazonorara ndofunga tafamba distance almost 3 kilometers kubva paborder inini pfungwa yangu yaita kuti kana taita kuMozambique ndiko kwakasununguka takuchingoita zvedu zvatinoda but zvanga zvisina kudaro takandozonorara patakarara pacho takasina chikafu vatanzi titsvage chikafu makomuredzi vaenda kutsvaga chikafu mupovho yeMozambique saka ndopatakanzi tine hembe ngani
une hembe nhatu bvisa 1 bvisa 1 ndikati ndezvei hembe idzi zvikanzi ndedze tiwane chikafu saka tadaro tobva taenda manje tasvika toona huku dziri kuuya zikanzi chiurayai huku bikai sadza hupfu hwaitouya hwakakudzura huya tobika sadza todya kumanheru the same tobika sadza todya toona mvura yekugeza tobva tanzi panapa apa hatisati tasvika but tanga tiri mudhuze netara iyo kuenda kuchangara iyo hanzi hatisati tasvika saka inini pfungwa yangu yaifunga kuti tichafamba netara zvikanzi toda kuenda takadai and hautaurirwa kaunozongoona distance yaita se yachinja tofamba takanangana nerwenya tichienda kurwenya river tobva tasvika pabhesi ipapo paitove nebhesi raitogara macomrades amwe acho aiti akabva ipapo oenda kumusha kana kuti panenge paita hondo kuno kumusha kunopakuwara aipfuura nepapi naipapo ipapo patakazonzi manje vana mbuya vatati navo amai vaya havachangwanzogara panapa because vaita vana vadiki pane vana vacheche ngavachiende kutete wobva wazoendeswa kubhesi chaiko isisi hatina kuziva zvikanzi panapa vakomana nevasikana vakabva kuchikoro chimbomirai muri pano muchitibatsira basa rei rave rekubikira macomrades ari kubva kumusha akuwara ai vachienda kunorapwa nekubikira macomrades ari kuenda kupi kumusha aiwa zveshuwa taitsvagirwa chikafu tibika nyemba dzichidya sadza rezviyo sadza remhunga dzimwe nguva tichimbonzi mukirai kuma4 kuenda kuchangara taidai tiri munzira kufamba kuenda satasvika kubva na4 pabva distance iyoyo chinotora chikafu chekuti tuye tichidya saka tabva tofunga takafamba 2 trips tichinotora chikafu tichidzoka bva pazoya imwe trip yakabva kumusha hapo yakauya nemazowe hembe dzekupfeka dzakanaka dzekubva mashopsi patapiwa tanga tatosimba nenyemba dziya paye tatokanganwa kuti tiri kupi tikati pamwe ndiyo hondo yacho but tairara musango imomo macomrades edu akatikokoredza varume nevakadzi vese tichirara ipapo tisina kana zvekufuga kusvika tazonzi gurupu iri rakatanga iriya toda kuti tiende kupi kuchangara kana taenda kuchangara muzotakurwa moenda kumberi kwatiri kuenda ndobva taenda kana tiri almost 44 ndobva taenda kunorara takamukira futi tibva tasvika masikati zvikanzi panapa hapatisi kuda kutogara masikati nekuti rodhi iyoyi muwenge anogona kushandisa muwe kuuya achitidestroya pano ndobva tasvika bva tapiwa pau nemadhiringi ainzi chiko handichaziva zvananzi kurara bva tanorara mudhuze nemurukuwa kurwenya usiku takarara 2 nights tichidaro kusvika motikari yedu yazouya kutitora eli madhoji patapinda motikari takafamba kana kutoziva kuti tiri kuenda kupi motikari yakatita yakafamba motikari ndobva tazosvika kutete wausiku pabhatari yawo pakazarawo macomrades vamwewo makamarada saka macomrades mamwe anga ari papo wazhinji wacho wakanga uya kuzorapwa wachibva kupi vamwe waibva kubhesi kwataienda vamwe waitobvawo wachienda kwawaenda because station yega yega yaingoti vamwe macomrades asvika vamwe vari kuenda kuchimoyo vamwe vari kuenda kumusha vamwe vari kuenda kutembwe saka papane vangu vanganga uya kuzorapwa wachinzi vane malaria didi saka tobva tanzi chiendai munogeza tikati tauya kakushawa dziya dzekuchikoro dziya wanei kana hanzi endai munogeza muna zambezi murukova sipo pana matauro hatina endai munogeza tobva taenda kunogeza sevasikana zvakatitorera kunetsa takava nenguva yakaoma asi ndotenda Mwari tasvika ipapo mazuva atakagara apa hatina kusangana nekuti ndakasangana nenguva yaindiremera kana chitaura da mukuzviziva saka ndabva ipapo pabhatalia takapagara 3 days taidya makarau netii nesadza nehove
but tichigeza kurikowa chinzi chenjerai magarwe. Tabva ipapo takazouya kotakurwa futi usiku, ndobva tayambuka Zambezi. Hatina kutombozota takayambuka sei. Taenda kwainzi kuTembwe. Takasvika usiku kwakuda takasvika usiku kwakuda kunoedza, ndobva tarara kuseni. Tamuka taona maiwe dzimba dzacho. Twangoita ngatichiko tuimba tweuswa apo. Tumatumba. Ya. Kati ndokuchikoro kwacho ere. Takubvunzana neshamwari yangu yemanje. Kati ngatinyararei. Anzi foreign tichaiziva kuti kupi. Marikurusu kwayo. Kasika kuenda apo. Tichaziva kuti Marikurusu ndapi. Raini kunodya. Kati toenda. Imba idzipo dzehondo. Toona musikana, pane musikana watakazopfura tichitora kwana Bonda Makarawo. Vakuimba yo makomo ari kure. Zvikanzi endai muchimacha, kumacha kwacho tokuziva. Asi atatomboti apa tatasvika mukembi yacho yekuTembwe. Toenda tichimacha, tasvika. Zvikanzi takurai chitini chi5 lita so chikadai so. Mozonoisirwa chikafu chenyu mupi? Imomo. Patasvika tasvika kuguzinya kwe. Marikurusa kwayo nezuro. Foreign. Pavana akamujariwa, ainzi akamujariwa. Foreign. Tasvika. Chikafu chenyu hamuna mabread. Isayo. Patanzi endai hatisati takubvumira kusangana nevamwe. Ndobva tadzokera futi kuye kwataigara kuye kunongo Seguranza. Ndobva tasvika todya sadza riye. Tichitorera imomo tichita sei. Munhu wese tichidya. Kati wakomana ngatidye. Ndozviripo. Waiwe yacho watipa zvikanzi aiwa muchaenda kunogara nevamwe kuri right. Don't worry kuri right. Muchaenda kunogara nevamwe. Tagara 2 days. Unenge muchivhetwa ka. Wakafamba sei zvambazozidi. Saka paye pandakasvika ndichiti takatanga kugara bhesi yataiti taibika nyemba ndichiti chitakurira. Ipapo ndakachema. Kuchema kuridza mberi chai kuti yi ndafunga kumba. Makoperedza akati uri kuchemei? Ndoda kudzokera kumba. Zvanzi unashuwa? Zvanzi Handichandetsa chini? Kati aiwa ndafunga mai yangu nababa wangu. Muri vana vangani? Kati 6. Vatora kundikanzela papo vazondipa chigubhu chemazoe. Ndadzokera pachanga uku kwatiri kubhesi kurwenya uku. Asi ndakazokunda tibva tazoenda kuTembwe. Tasvika kuTembwe. Vayadzokera futi pfungwa iye ndaimbochema kuti ndoda kudzokera kumusha iye but papasina chokuita. Ndobva ndakuti ngatatozvishingisei. Ndobva tazopinda manje mumagroup evanhu makomeredzi anga arimo. Taona shamwari yangu Magiwi anga nasisi vake True vakanga vatotungamira kudhara. Varipo bva wationa. Ndobva tataitana uyo hasi ainzi Nora. Ndinora ka uyu. Uyo ndiGrace ka uyu. Zvikanzi saka tawationa manje. Ndio wangu ari kubika kukitchen. Tikati zvidu zvaita ubva uye nesadza ravo raipisa nemukaka. Waikanywa mukaka powdered milk yainzi skimmed milk. Bauya nesadza nemukaka. Ndanzi idyai. Izvi. Zvikanzi kwamuri kuenda hamusi kunozvidya izvi. Idyai. Takangodai sobva zvaramba. Tobva tanzi endai kukitchen kuye tataenda panenge pane matebhuru ekugadzira nemurara akati dhadhadhadhadha. Maraini. Pabva paisiva popakurwa sadza. Nditi iri sadza kairi. Papatorwa beans. Dodzi. Ndobva dzaiswa pamusoro. Maraini kwesoko. Sadza riye yamanje. Ndio raizotorwa nemunhu ega achitora sheya yakachena. Saka kabeans kaika nekatotsemuka kakaoma kudhara. Sadza rinomenge rabika kuma4. Izvo zvingwa riripo rakamirira vanhu vari kuenda wabva kumabasa vari kunodya. Saka tobva tadzitorai sadza riye tobva taenda. Sadza riri richiramba kudya but takazoguma takutoridya titoritsvaga kuti riri kupi. Nguva yanga yareba tisina chekudya. Kusvika tajairirana nenyaya nenguva yacho iripo. Mabvetwa mapiwa zita rekuhondo. Zita rekuhondo. Comrade Mazvionesa Muhondo. Shamwari yangu yakapiwa rokunzi tichatonga Mabhunu. Mazviona tichatonga. Taane mazita. Hapana achaziva zita remumwe. Ende nevamwe vese vatakange tinavawo takabva tatochinja mazita umwe wacho ndichavaziva. Mazvionesa Muhondo. Tobva tagara
tibva tanzi tamubattalion D ndiyo yasvikira marecruits. Pane battalion C, pane battalion B, nebattalion A. Battalion A kazhinji kacho yanga yapedza training. Isusu battalion D tisanga tiri marecruits achangosvika takamirira training. Takamirira training kudaro zvikanzi munhu wega ega anofanira kubereka pfuti musana. Pfuti yacho yakaita sei zvaiwezwa zvinhu zvemiti tobereka kuti udzidzire kusati wapa training. Tichienda kubasa takadaro uchidzoka ukaoniwa usina ihondo inongoziva punishment yacho. Kusvika tainge takuwacha hembe nemuti wainzi mufufu. Kutora fanike zvakaita mulemoni kwakugwenera zvimakwati zvacho zvooma. Pauri kuenda kunopfeka kuwa hembe unongokumura hembe yako wozvibatanidza oti bva padombo zvobva zvapumafuru bva padombo upo pumafuru. Ende mvura yacho yange iri yemufuku muruwa river taifukunura. So ipapo pauri kuwachira hembe ndipo uchagezera pasaidi ofukunura futi yokuita sei yekumwa. Takapedza nguva yakati rebei almost 2 weeks 3 weeks here handichaziva. Tobva tanzi takuda kuenda patraining. Vana sisi vedu vayo vachiti mukaita patraining zvitobva zvaita zvakanaka ndokuti muzoende kuchikoro matrainwa. Hapana anoenda kuchikoro asati atrainwa. Tataiwa zvakanaka izvozvo. Apa uchiti unenge diet yekumba neuku zvasiyanaka but kuti nekuwanda kwakaita vanhu taingotenda kuti taiona chikafu handiti mazvona. Dzimwe nguva pauya mabaka yawo, dzimwe nguva sauti chaiyo, sauti yemagodoi waiteta kuitambiswa mumaoko kudai tienda kunotodya sadza. Vamwe vaizosanganisa nemvura, vamwe vaigugudura yakadaro vachidya. Saka tanzi takupa training tisati apa training. Svondo rokuti tiite patraining ndobva tanzi tiende kunoshanda mudzimba dzemashefu kutsvaira nekudidi dzainzi kumukomando. Saka ndane shamwari yangu uye tasingakwanzosiyana. Shamwari yangu yanga apfeka dress hembe dzedze takabva nadzo tiye hatichisina. Tatorerwa nevanhu ndipe ndipfeke tozokupai dzimwe dzakanaka ndokutoenda kwadzo. Ende kuti munhu umutevereka haumuzive kwaanenge achigara. Ndane nechitrouzi changu chakaita kunge chitrack bottom so nechitopu chebrown chine elastic munomu chine maoko anosvika nezvimatenda futo zveblack. Shamwari yanga yanga nehembe yered. Zvikanzi endai munotsvaira dzimba dzekomando mashefu abuda aenda kumabasa akasiyana siyana. Saka patiri kupinda tabva paparade kuma7 patiri kupinda takabva taenda paimba yashefu yataida kutsvaira. Ndobva ndatora mutsvairo wangu ndakukotama kudai ndakutsvaira. Shamwari ndikati ko uya kana iwe kero apa kana tatega taidaidzana ikumba magi uya kana pandiri kudai kudongorera kudai. Ende ndakatarisa sezvo ndakaita izvozvo ndakatarisa kuno uku kwangu uri kuZimbabwe kauko ndiri Mozambique. Ndobva taona ndege dzakadai so majet eblack akawanda zvekuwanda zviye. Vari magi kero uyaone ndege dzemakamarada dzauya kuzotoona kuti takauya takabva kuZimbabwe uya pari kubuda kudai so kicheni yedu yange iri kusaidi uku. Ndobva tonzwa bhobho kuti nechemwoyo kumakamarada aita sei because makamarada ndiye ainzi ari kutichengetedza kuaita sei futi chii vaenda rimwe bhombo vataridzwa kubharaki zvanga zviri zvimabhuloku zvaingoitwa zvimusana zvenzou so vataridzwa mabhombo ari uko. Ndobva tanzwa comrade Makasha anga ari base commander abva adaidzira kuti vanhu mhanyai tizai chero kwawaenda budai mukembi mutize hondo masoja aSmith. Zvingaitike izvozvo tiri muno kukurosa bhodha rese iri makamarada achiaregerera mupfungwa mangu imomo. Handaitaura nemunhu. Ndobva taitana namagi yati tize shamwari. Tibva tamhanya kubva pataimba yata vatasvika mutebhuru raidyi ramacomrades mashefu muya ndobva taona mamuine makaroni tii nemukaka chichi kuti titore ndidye so kuti kuru papane zinoronzi zibhara zistoreroom redu ranga riri padhuze ipapo. Takabva tazvisiya. Kati zveshuwa zvanodaidzwa nakomanda zviya tamhanya. Saka munguva yekumhanya ndopa pakaoma upenyu manje. I still remember kuti inini ndakakrosa vanhu vaviri wangu wakafa ropa richierera. Handizoti wangu wafa here but kwanga kuri kutongomhanya noupenyu wangu. Ndakazosara ndandega
kuti ndizive kuti Kero akaenda kupi handina kuziva. Mabhambo ari kumhanya ari kurohwa chete mukati umu. Ini tabuda radius yekembi. But pakubuda radius yekembi panga paane mahelikopta maviri aiteedzawo radius yekembi yacho achitenderera akasiyana distance kuti rimwe apa rimwe apa. Aita ndofunga aiona vanhu vachitiza saka aikudzawo futi radius achiita se achiteerera. Saka inini iyi yekutanga iyi ndanga ndiri kumberi kwayo. Yakauya ka1 ndobva ndarara padhuze nedanda chidanda changu chakangopetwa so chakakufawo zvimatanda zviya zviya. Pandanga ndakarara musoro wangu wanga wari distance yakadai nepairohwa nemabara nehelikopta iyayi. Saka mabara aya paaisimuka aitosimuka nejecha rai ndo raindisvikira pai musoro. Hapana akazotaurira munhu kuti tiza kana kuti ita sei. Because ndanga ndandega. Helikopta yaiti ikapfuura yarohwa mabara. Iyo yomashure ndasina basa nayo because yanga iri kure. Ikapfuura ndosimuka. Ndomhanya ndakananga kuenda hameno kuti kupi. Chandaingoda kuti ndibude muradius helikopta. Ichiuya futi ndokubva ndamira nemuti zimuti zihombe rinenge rimubvere kana kuti rakata sei. Saka mukati memuti imomo yairohwa mashizha aya. Ndakamira patrange apo kuti uchitenderera ichienda. Saka ndo maisvika ichirohwa futi mamakomrades. Ndichizoona futi mamakomrades akaita sei akafa. Tichimhanya. Saka patanda kumhanya kechi2 ndobva taita munenge mudepression. Ndobva ndasangana nevamwe makomrades. Ngati ndiani? Saka unenge wakutotyawo iwe wachitotyawo. Ngati comrade mazvionesa. Oh, uri comrade uya. Saka tata ne comrade anga ari trained but anga akakuwara atobva kumusha achida kuti yakuzorapwa. Ndiye anga akutibatsira manje akati pandinenge ndati rarai morara. Pandinenge ndati ngatifambei tofamba. Ndinenge tatiri 16 tata 16. Tofamba the whole day takadai tiri mukati mayo kubva kuma 8. Akati fambai tomhanya. Tofamba. Akati garai pasi ndege dzauya togara pasi tofamba pane patakazosangana futi nevamwe patasvika kuma 30 something nemamwe makomrades anga ane pfuti tikataiva zvedu zvanaka taane makomrades ane pfuti tisingatozivi kuti hamusisina mabara. Kwakutora manje kuya kwabhombiwa futi kwatanga tichinanga manje tanga takuda kuenda kubase 3 kwainzi kune kwaimira makomrades anga anenge abva patraining ikoko ndo kwaifidwa makomrades aye kuti aenda akasimba kumusha aipiwa kana nyama dzemusango waipfurirwa kana chikafu chakati wandei kuti waenda wakasimba kupi kumusha. Saka isisi ndo kwataida kuenda ikoko na comrade wayo wakati uku ndo kune atlari uku. Saka tiri pakati nepakati pekubva kubase 1 kuenda base 3 ndobva kwabhomba kokuyakwe kanza atowinowe tiri pakati apa. Saka pakati apa pane dzimba dzevanhu vemuMozambique. Ngatigarei ndobva takagara hapana adya hapana wana mvura hapana chatata angoti chero taona upenyu. Vanhu vaita vachiuya ipapo hameno sezvineiwo vanhu taingoungana kusvika takuma 100 chakuti kwadoka usiku tasvika manje kwatosviba kuti saka ngatichifambei. Patiri kufamba hatina kuziva kuti tiri kuenda kupi hapana pataimboziva. Tikati asi kukembe hatisi kudzokera. Patafamba usiku wacho kwabva kwanaya mvura very heavy rain yakatyisa mvura iyoyo isati yambonaika. Saka yanaya hapana anga ane gumbezi kana hembe kana chii. Takangorara mvura ichierera so zvaitoti vaitoti pasi pacho paitodziya. Saka waitoshwira kuti kana uku kwati dzirwei oda kusanduka kuti kukuite sefuti kudzirwe. Saka ndo zvanga zvatakaita. Kuseni kwacho bva tasangana nevamwe comrade wanga wabvarurwa matombo apo asi anga ari murecruit. Tafamba naye kati handei titotsvaga taitora chibage mumadura evanhu veMozambique tichikanga makasha aya anenge apera mabara aya ndo ataikangira chibage. Chibva tapfuura nepamwe shuwa takamwa hwawa takapfuura nepamwe waibika zvihwawa zviya povho yacho aitotizawo hondo naimi yosiya yakadaro totorerwa kapu munhu omwa tokangirwa zviya tikanzi idyai todya.
Saka comrade wayo wakabharuka matumbo ayo aya. Ane mvura yakanga yanaya vakafa. Ndiwo andakanyatsoona kuti ende mune vanhu vakasara vasina makuva. Zvikanzi ngativacherei. Makomrades vangu vane mapfuti mabhaineti ainde akachera guva rakomrade. Zvikanzi torai zvimuti tibatsirane, tobatsirana. Kwakungosiya akarara. Nanhasi handifungoti pane pakasvika munhu ipapo. Patangomusiya akadaro pataenda. Tikusvika kumandiri kwacho taungana tawanda. Takaita 3 days tichiungana. Ndobva tanzi tiende kunonzi kumaroro. Ndobva takazosvika ikoko aiwa. Tatanga futi kembi yedu. Macommanders taungana asi tanga tasara vashoma. Almost half yevanhu. Ndobva zvanzi vechikuru tidzokerai kubhesi kuya munobatsira kuti vanhu vangofuchirwa. Kwakangochera zvimatrenji vachingokanda vanhu vachita sei vachifuchira kutembwe. Tembwe bus 1. Tobva tazotanga futi training yedu tavapo ipapo but inda matekenya inonzi mahurricanes ekuti munhu kana achifamba nefamba chiti asikafambe zvakanaka. Saka zvakaataka vakomana dzaigera inda sara une bhibho. Vasikana kana tanzi endai kubasa taive basa rekurukana. Saka vaiti usati waruka musoro wako tanga mbokwenera inda dzichidonha but zvasinga basa because muhuswa ndo maigara inda. Taimwecheka huswa towaka mabharaki togara kusvika taita training, military training yedu. Ndobva tatrainwa pachina vakadzi nevarume tiri patraining ipapo. Chibva taita macourses akawanda. Ndobva taita course yehealth ndakapindamo. Ndobva zvanzi waona 85% wese endai kusaiduku. Vasina ndobva wanzi waende kukitchen unobatsira vanhu kubika. Ndobva taenda ikoko ndobva takuenderera mberi netraining iyaya. Yakangori kanonzi kaiko first aid. Ndobva taenderera mberi neshamwari yangu tanga tiri pamwe chete because hatine karuzivo kakwe kusekendari handiri form 2. Tasati tazonyora zvedu JC. Asi makazenge masangana ese musikana uyu eboskamani makangoti mise mchimba takasangana nevakoma wako vai takasangana futi. Wakatiziva ko wakatiza but takazosangana. Hama dzedu dzimwe dzataiziva ndo dzakapararawo but vese mudhuze vese ava takasangana navo. Tiriko ikoko wana baba munini wangu nevaiti muri kuenda kupi vai vakazouya futi tapa training apa. Tapamwe chete ndobva tatrainwa zviya tapedza training takugara nefuti chaidzo. Ndobva taenda zvikanzi imimi wari patraining vemedicine toda kuti vamwe wenyu vaende kuita mapc, vamwe wenyu vaende kunodzidzisa vamwe. Zvikanzi saka tobva tagredwa futi. Wanga une ruzivo rwakati dupukei. Ndobva wanzi chiende moita training yepolitical commissar. Ava vanga vane chikoro wanga vakatibudirire zvishoma. Vanzi chiendai muchaenda kuchikoro kunodzidzisa vamwe maABC. Saka ndakati kugrupu reiri. Kumanheru kwacho bva tauya kutorwa nemotikari. Zvikanzi tukuenda asanga taane almost 3 months tabva patraining. But unenge wakachaika, munoziva kuchaika kwataita kuti kuchaika kuondoroka kuye kwokuti pamaita training munoziva training maobstacles ese taita zvese kukwira panenge paimba uchijitika uchimhanya. Chikafu chacho taimwa ndombuka taipiwa kapu yemangai kuseni the whole day hapana chikafu. Bosi kwaka kusina kwataiwana chikafu tanga tichangobva muhondo. Saka kwanga training yekuti chimbi tidzoki tiende kunorwisa vanhu mumusha uko. Dzimwe nguva tichera madzungwa akararamisa vanhu. Usiku tichinzwa kuti kocho vanhu vachinochera madzungwa vachidya kupamidza. Hamendo kwaibvawo zvibanhanga tichidya. Yanga iri nguva yakaoma. But zviya zvokufunga kumba zviya ndandisisina. Ndanda kutongoti zviripo. Ende ndisatoziva kuti ndichadzokera kumusha here. Uchatoendwa here kumusha kana kuti ndio watoupenyu. Ndo zvanga tori pfungwa yangu. Kana kuti wari kuenda kumusha wacho wari kuenda vachinorwisa sezvaita zviye here kana kuti watoupenyu. Saka ndakazongotora ndakujairana neihwohwo. Ndapinda mugrupu revanhu vaenda kwainzi kumabvudzi. Tanga tiri about 12 my instructors. Tasvika ikoko
ndobva taona wakuru waivepo vanga vari matrendi. Ndobva takusanganisira naComrade Feichung kana mambo waziva vavari ikoko. Saka ndiwo wakaitawo instructor wedu weku teacher training. Saka ndaita medicine ka pandaku TT yekwanyadhiri. Aiwa takaita 6 months dzedu tobva tapedza. Tobva tanzichienda munodzidzisa vana vechikoro pari kumavhudzi kwangu kuri refugee camp. Kwangu kune vana vadiki, vanhu vakuru, varume vakuru. Zvikanzi toda kuti mudzidzise varume vakuru. Ini ndakapiwa chikoro chevakuru. Mudzidzise klasi yevanhu vakuru grade 1 grade 2. Klasi vamwe vachidzidzisa makirasi 1 chingodaro kusvika ndazosangana nevamwe vasikana futi watakasiya takasangana nawo ikoko kumavhudzi, but vakazoitorwa vakaenda kutraining kumheno kuti vakaenda kutraining kupi. Isi takangosara tiripo tikatraina vana vedu vechikoro, tikazonzwa matalks tiripo pamavhudzi. Tikazonzwa rufu rwaJosiah Comrade Josiah Tongogara. Timabvudzi vanhu vakarwadziwa. Tikazonzwa kunzi nyika yatorwa. Pakudzokera. Kudzokera kumusha. Ishuwa here kudzokera kumusha. Saka kwakatanga kusarudzwa group rematrend personnel. Ndobva rauya kumusha. Pagroup iroro rari nemukadzi musikana wechiComrade takanzwa kuti vakatwa hameno Samuel kuManicaland uku kwakaitika hondo hameno ndofunga ndeye kumavhunda hameno ndeye kupi katanzwa ashaya afa. Kati wedu wekanga aenderei zvake danga aregera kuenda. Saka pakazouya mabhazi aitakura vanhu. Ndobva tatakurwa. Ndobva taendeswa takasvikira paNyamapanda. Ndadzokera futi paNyamapanda pandakambopfuura napo paya, but this time pazvanga zvasiyana. Tanga taakupiwa chikafu, taakupiwa magumbezi ekurara nepekurara. Takapagara almost 1 week. Ndobva tanzi titakurwe futi from there nevana vedu vechikoro. Ndobva taendeswa kuLower Gweru kuLoreto Mission. Ndobva tasvitswa ipapo. Ndobva tanzi nevana vedu vechikoro matichers mazhinji angari matrained personnel militarily. Nekuzotrainwa kwatakaita futi teacher training iyayi. Ndobva form 1 form grade 1 kusvika grade form 6 matichers anga aripo. Vaivepo vanga vaive mutungamiriri wechikoro ipapo wainzi Comrade Gringo. Kana ndisingakanganisiki zvinezvi wanga vari paheadmaster pachikoro maziva muchikoro mukati imomo ndichaziva kuti vari kudzidzisa kupi. Nemudzimai wavo aidzidza pachikoro chataidzidza paNyamuzwi ainzi Comrade Eva Joyce. Comrade anivo taimuti dadi rai ndori kumusha. Rimwe racho tainzaniko handichaziva riri kuhondo. Saka vese vanga vari ipapa handisizoto vakaritaya here kana vachiri pachikoro vachiri pabasa. Nekufamba kwenguva ndakabva ndazofonera ana amai ava wanzwa kuti vanhu wauya. Wakati vari kuNyamapanda, mwana unoita moda ari kuNyamapanda. Amai nababa wakauya. Vanga vane mwana. Wakati zvikanzi mwana wenyu haapo pano. Atotakurwa nhasi aenda saka hazvina kuvagutsa. Vakafunga kuti munhu asara kuhondo akafa. Because mumashure mwakomana anditeera inini akanga atsika maina akuchikoro. Saka vanga vasisina vana vekutanga vaviri ava vanoteedzana. Inini ndaenda kuhondo uyu afa. Saka pavakanzwa kuti haapo vakatofunga kuti ndafawo futi. Hazvina kuvagutsa. Ndopakazooniwa manje nevakuru vangu avo. Zvikanzi aiwa tinai tatovakwidza aenda atungamira nevana aenda. Pavakazosvika vakuru vakandifonera vakanditaurira vakati ndizvozvo taona amai. Ndikati aiwa ndinda kumboenda kumusha mbonoona vabereki. Ndobva ndabva. Ndomabvira andakaita. Ndobva ndabva. Ndobva ndauya kumusha. Ndauya kumusha. Ndobva ndaona situation yekumusha zvayanga iri. Ndakasvika kutanga kuridza mhere. Kuchema futi. Kuona musha waparara. Vana vacho vakangozungaira. Baba namai vacho kuzungaira kwekushaya chikafu, kwekushaya zvekudya, kwekushaya utano chaiwo pasina.
baba namai varipo, dzimba dzacho ndakachema. Ndikati ndoita sei? But zvakadaro gore iro ra1980 baba namai vakati wauya mwana wedu. Baba wangu waivaka, saka ndofunga pane kwavakambovaka mumusha here. Ndobva waenda kotora mari yavo, waenda kotenga half dozen dzechingwa neshuga, zvikanzi waititi morari kuti mwana wedu auya. Vanhu vakaungana imi, ndasingazvizive imi. Vanhu vakaungana, but vakatamba, vakafara. But mwoyo wangu hauna kunzwa kusununguka. Handina kuwana dhimobho, handina kuwana. Ndasvika uko handina kuzowana klasi yekuticha, ndakabva ndakugara ndakadaro. Mwoyo wangu wakarwadziwa kusvika pekupedzisira. Ndasvika kumba ndakanetseka kurara mumba. Mumba chaimo kupinda mumba sio kuvhara door, especially pakuzovhara door. Zvakatitorera nguva ndichitya kuti pane zvinozongogona kuitika. Sezvineiwo ndakazouya ndobva ndadzokera futi kuLoreto. Toona situation yacho ikoko haichaenderana neni. Ndobva ndauya muHarare. Ndobva ndatsvaga basa. Now it was 1981. Vatodaidzirwa kunzi kuri kudiwa macomrades akabva ane secondary education auye kuEarl Grey building isiri kunzi Earl Grey. Ndobva taenda, ndobva tasarudzwa, ndobva ndaita course ye-local governance, local government promotion officer. Ndobva ndakatrainwa paDombo Shower Training Center. Ndobva ndabva ndazotanga kushanda muhurumende for 5 years. Ndobva ndakazotanga kuonana naAtambara. Pasai kusvika ndakatanga ndisati ndaonana naAtambara ndakambotanga kuritira kumusha, ndaona kuti kumusha hakuna kumira zvakanaka. Vana vechikoro ndichidzidzisa, baba namai, imba yakasara yakadaro ndikavaka ndikapedza. Ndobva tazoonana naAtambara vaishanda kuDDF. Kusvika vakati aiwa ini ndakubuda basa kuDDF, newe uchibudawo basa. Ndobva tabuda basa, bva tanogara kumba. Bva ndaona hazvina kundiitira zvakanaka. Kusvika takazongogarawo zvedu sokuti hapana zvekuita. Ndobva ndazopinda munguva yechimurenga chechitatu. Ndanga ndane last born yangu. Mukomana izvo ane 28 years. Tasvika muchimurenga ndobva ndataura naAtambara, ini ndakuenda kuhondo futi. Zvikanzi sei? Ndikati Minda. Hondo yeMinda. Tani musha wedu uri paMurewa. Yes. Musha wedu uri paMurewa panonzi paRuzi. Ndo pane musha wedu. Ndane mwana wangu wekupedzisira newana 6. Ndobva taenda. Ndobva tauya apa pabase 5 paAtlanta apo. Ndobva tagara macomrades pa mwana wangu ari 9 months. Naye ndobva tanzi endai uko hamene kwataingodeployiwawo tichigara kusvika hondo yeMinda takairwisa. Hondo yeMinda takairwisa kusvika mwana wangu ndamurumura ndirimo muhondo yeMinda. Ndina kuregera. Ndakambokudzokera kumusha korima, ndaona kuti kumba kwasara vana havana chekudya. Ndadzoka kumba korima. Mwana wangu anga form 4 here, form 6 here, ndichaziva. Ndadzoka patarima, patapedza, tarima kumba, ndakudzokera futi handisati ndawana minda. Vamwe vanga wana minda, ndikati handizotodzokera ndisina kuona minda. Zvikaenda Atambara shuwa, ndikati ndobva ndadzoka hondo yeMinda. Vamwe vanzi chibva takagara apa manje apa nana comrade Nyamukacha, nana Nyamakura, wese tatazara ipapapa. Wese nana comrade Chikote iwapo. Vazowana Atambara murume wangu wakati chitakura chitupa chamuti kudawo munda. Vaona munda wako kuFairview kwakuna nachikoto. Ini namba ndanonoka kuona munda. Ndikati inini ndikuda wangu nezita rangu kwete waAtambara wangu. Ndizvo ndo zvandakaendera kuhondo. Ndakashingirira ndobva ndauona pano. Ndauya pano. Uko kuFairview vanhu vakabviswa. Ana Atambara wacho nachikoto wacho wapano futi. Ndikati aiwa ini Mwari wangu akandifemera ndiri pano. Kusvika vana vangu vese vakura, varume vakuru nevakadzi vakuru, ndiri pano. Hondo yechimurenga. Handizivi kuti hurumende ichatiitawo sei. Amatitle deeds atakubvisiswa. Tikungobvisa hapana zvatingaiti. Ndo history yangu. Hameno kana paine zvimwe zvanoda kubvunza. Pfungwa yekuti tiri kuenda kuchikoro
yakazonyatsoperera papa kuona kuti bosi pamakabva kwaMutoko kwapanyamzuwe makatorwa mbinzi hai munodzidza kuchimozambique masvika pamakazona kuti kunoku hatina kuya kuchikoro ndepapi? Pandakatonyatsoona kuti hatina kuya kuchikoro ndakatanga kutozviona pabhesi paya patakanzi timbomira chibikira makomredzi ari kubva kumusha chini ndikati ko ndega ndosaka ndakazochema ko sei vari kuti titibikire vanhu isi takauya kuchikoro tadii kuenda kuchikoro isisu vanhu vechikoro kosara vakuru ava vachibikira saka ndo pandakatoona kuti handina kwatiri kuenda ndobva ndakuzotora ndichigamuchira mbichana kusvika takazosvika uku mbva ndatoona kuti chikoro chacho chipi chatingaende ndobva ndazoziva kuti pane chikoro chekuti Tembwe chikoro chedu chehondo sondo mbiri ndiri muhondo andazoti ndo chikoro chehondo chataitaurirwa ichi saka zvakabva zvatodzima zvachose zvokuenda kuita ABC takutonangana nechikoro chehondo. Masisters mushamwari wenyu wamakwana variko vaizomboonera mukana kamaimbonogara sevasikana vachiutsanangurira yekuti vanun'una upenyu wawe hondo vakauya but zvasingabvumirwi vakauya vakatitaura mawirirei ende ndokuona zvavanga wakaita zveshuwa tikatobvunza kuti tawirireiwo ndechemwoyo kunoku kunotambudzika tikati koimi makagara sei azo muchazviona vaingoperera ipapo muchazviona saka kana takuenda kogeza sevanhu vanga vakatrenwa hamene kwavaiwana tusipo vaizotipa kasipo katikitiki kakadai kakakati kana mageza sipo yaise kugezesa ndiye kuzoisa kuzora ende kaipedza kana 1 week kasipo ika chigeza uchizora ukatooniwo inako nevanhu yedu yekupoda kupoda iwozigeza nekumeso zvese ndo anga ari mafuta saka zvakakatozotibatsira ende ndo akatozotipa information yekuti tsvagai mufufu wokuvachesa hembe munodai zvisi tikatotiitira zvakanaka tikatozvigamuchira dzaitochena here mukawacha zvakanyanya zvokuti dai ndai wanga uri kuno taitombotraya manje handambobvira ndazoona ini kunoku taitombotraya hayo waiwacha zvekutoti dzaichena tinoziva kuti mamwe makomrades kunyanya vechikomana vaibuda vachinotengesa hembe kwavaiti kuchirenji vachidzoka nechikafu chavo chase imimi sevasikana makambobudawo here mukembi muchinotengesa kana kuti chimwe chikafu extra ichi mairarama sei maichiwana sei? Sevasikana kashoma vasikana kuti vabude kuenda kunze nokuti waitya kuti ndikazosvika ikoko ndozodii ende nehembe dzacho hatina kwadzaizitora wakomana vaitouya kutoba dzenyu kazhinji kacho kana kubirana woenda kotengesa ende kazhinji kacho wazhinji vacho waiputa fodya ka wazhinji vacho waimwa wawa pamwe waitongoto ngonotengesa kuti waone fodya yechimonera ndimazvona kana kuti kuone wapiwe baka yawo pakizoti paguzinya manje munhu anenge ane fodya uya kuti ndavanzi ndipewo 1 sip yekuputa ndikupe baka yawo vochinjana barter trade munguva yekudya iyoyo wotoona kuti ndio mararamiro acho ndio angatori mararamiro ende vasikana isi taingoti kazhinji kacho taizongotiwo zviripo zvacho ndo zvatiita torarama nazvo but dambudziko redu ranga riri pakugeza but mwari wakatiitira zvakanaka kazhinji kacho wese wakangokrosa zambezi hatina kuzoenda kunguva yedu vadzimai vazhinji vacho hameno vamwe mazamu akanyura mukati kunyura kuita usiri apa takatobva titopfeka mabra but takazongoona tisina vechuru tikatoshamisawo kuti chii tikatopedza training yese tikatopedza kana kuti chaive chikafu kana kuti chaive chii I don't know zvakatozotanga ndakumabvudzi kuya tagadzikana manje saka muri papo nechikafu chamaichi chamai mava kutoti ndio favorite food yenyu nyangwe nekusanaka kwacho asi mama kutoti ndio favorite food ikaita mazuva 2 isati yauya mune makutoti chichauya riniko ichi muri vakupi kutembwe here kana kutembo kwamakagara apa kutembwe favorite food yaiwe rice ka nemukaka skimmed milk ukauya rice
kwaibikwa bhodho mozva mudhamu raisi yacho yaibikwa kuzvokuita seka yongotsva mheno zvaitwa iyo yanga iri favorite food yodzonzi chidya ine mukaka modirirwa mukaka wacho wosanganisa nemvura kuti muwande 3001 maidya zvakaita sei kungodirirwa modirirwa imomo modya kutoti ndiyo favorite food but mukazoonawo sadza sadza ndo rainyanya kuuya zvaro but rarisina muriwo kazhinji kacho pamwe rikange rine mabaka yawo unoti nhasi tadya masvika kumavhudzi Feichung akatanga kukutaurira kuti chii? Feichung akangoti zvamauya tiri kuda kuita kuchikoro kuti mudzidzise because vamwe vazhinji vedu hatiti marefugee vakauya vakatiza kumusha vasina kudzidza saka tingadzokere kumusha vasina ruzivo toda kuvapa ruzivo rwokuti kana tasvika kumusha woona pekutangira ndo zvamawirira kuno nokuti kuti wabva uko wakavharika futi wodzoka kuno uko wakavharika futi hazvikwanisiki torai vana vechikoro kubvira kuadiki kusvikira kuvakuru asingazive kunyora zita rake adzokera akuziva ndo zvataita izvozvo kubva kunyamuzuwe kusvika kumavhudzi kubva kumavhudzi kudzoka nekunyamapanda muZimbabwe yakasununguka zuva ramusingafe makakanganwa nderipi? airi repahondo iri handiri kanganwa repatembo iri airo handiri kanganwa bosi zvakaitika ipapo zvokuti dai zvakaitika tagara kana kuti mwedzi kana mwedzi miri pamwe unenge wanzwa mwe achiti ndo zvinoitika but zvakaitika tiri mukufara mekuti tasvika kuMozambique sununguka isina kana hondo because kuno kutanga tasiya kwaita hondo ka takunzi kwakabhombwa shamwari nhingi akazofa kwabhombwa zvikoro zvisisadzidzwe saka nokuenda uku kapfungwa kaiko kuti takuenda kunyika yakasununguka Mozambique ndokuzoona hondo dzichitanga kutsva futi ndakati mwari kamadi toita sei manje ndichadzokera here kumusha vaiuya kumusha ava vakange vauya vachitaura kuti hanzvadzi yangu yakanga yafa kudaro saka ndikati saka tofa here tese but ndakazongotenda mwari kuti mwari wakaitawo mafragments hongu akazowanika but handina pandakanyanya kukora kuti ndingati ndakakora zvezvo kuti ndoda kutenda mwari basa rese ndakaita ndakutotanga kutorwadziwa nemakumbo ndaakuno iwo aya anonzi mai maharikenzi ayaya ndokwandakutoitira kuno kwete kuti ndakatanga nechibati ndiri kunoku ndofunga kufamba ndakamboita counselor for 10 years apo saka wadhi yanga yakakura muzomapurazi waifamba kusvika kumutoko road koko yange iri wadhi isi kusvika kumabooster uko saifamba saka pamwe zvindo zvimwe zvakazokonzera saka zorega kuti 2023 handazopinda context message yehanzvadzi yakauya nani ende zvinonzi zvakafamba sei pakarasikirwa neupenyu? Hanzvadzi yangu yakauya vakomana vakazouya mashure medu kutraining ndovapa vachiti vaitaura akazvika sezvekumusha vakazoti but zvanga zvisingadiwi taitotaurirana zvekuhwanda ende ukaonewa uchichema iyi hondo zvazisingaiti kuti ucheme even kana comrade akatofa padhuze wanga usingachemi waitoramba ende taimboimba moyo wangu ndokwakuri kuchecha mumakwedu ende zvakatitorera nguva futi kuti ndiuye kuno ndizochema kuti hii misodzi ichibuda zvaitora nguva zvakatora nguva wakataura wakati hanzvadzi yangu uyu anga chikoro zvanga zvavhurwa chikoro chepanyamuzo chavhurwa here ndino kuti zvezvi zvazoitika akaenda akatumwa naticha kuenda kunotenga chikafu kwamutoko kubva panyamuzuwe nebhasikoro saka on the way akatsika landmine chibva yaputika bhasikoro munhu zvese zvakazokuita kujorerwa kudai akaiswa mutsaga amai wangu avo ndipo wakabva wazotaurirwa ndizvozvo bva vaenda asi kuda kuitaurisa nyaya iyi vaenda hanzi ndakasvika kumoneredzwa nenyoka wari murukova vachiyambuka musina mvura kusvika handina kuzoona kuti nyoka yacho yakaenda nekupi
ndobva tasvika anzi takango vanhu vainhonga mapisi kunhonga kuisa muchitsaga ndobva vaya vapewa wiga takasvika maivhudzi ravo risingakure ende izvozvizvi psychiatric patient pavari ipapo kubva pa 1996-97 somewhere there psychiatric patient saka takazongoisawo madhokta saka tongobaisawo majekisheni tichivapa mapirisi vachimwa zvokuti havachinyanyatsokuona kuita riko pakufa kwemwana aiwa zvakaitika kubva pakasungwa murume kubva pakanzi hondo yasvika mamutoko vanogona kutsanangura madzoka pane vamati makazinda kumusha vamati hamuna kupiwa mari demob totally up to now zvakafamba sei pamai hatina kuenda camps plus takasvika vanhu vademobilize vakazhinji kacho muchiri uku tichiri kumozambique because mavhudzi yakazononoka kutakura vanhu vanga vatouya kudhara takasvika vamwe vademobilize kudhara vamwe vakuenda kumusha vamwe vatomabasa saka the option yanga yasara yekuti urambe pachikoro saka vamwe vakazowana maclasses ekuticha ndo vakatozowana mari dzavo from 3rd term chete ye1980 iyoyo inini handina kuwanda classroom ndatouya kumba asi nekufa pakanguva pakazobudawo ma50k aiwa ma50 ndakazoyawana ndakayawana handiti vatambara ndicomrade aiwa havasi so vachitanga kuuya vatambara semukomana makamutsanangurira here kana kuti akazongoti iwe ndo uchingoita kunge mukomrade kuti tizoonane naatambara tapedza training yepadombo shava ndobva ndaanzi unoshandira kumudzi 1981 muna July saka tanga tisina dzimba kumudzi taigara pamutoko center ndopaigarawo atambara wangu ari field officer sangu ane madzimai yawo inino kubva 1980 pakanzi ndobva ndandasiya pa1980 pakanzi macomrades atori mamwe aende kufurther training ndanga ndiine comrade pandanga ndakuita murume wangu akabva atorwa achibva aenda ndandasiva ndine nhombo yandakazosununguka 1980 kuno zvokuti hatina kuzomboonana up to now hatitombozivani hatina kuzomboonana ende zita rekuri kumusha ndakatozoriziva kuno taiziva rekuhondo saka nekufamba nekusangana nemamwe macomrades ndakazosangana vaimuziva wacho wandakaona ndobva ndavabvunza wakati kumusha kwava kuchipingi ainzi Rogers aniko musunduza ndobva ndakazotaurira baba mwana ndikati ndokuna baba saka iko zvino akuziwana nehamba dzekupi paakaenda kumusha akaona baba uri ariguva vakanga vafa saka ndangoti aiwa zvinowanika but iye akasvika akatita administrator wekukwekwe uku ine handambozvizivawo tatangopesa mapesana asi mwana ndinaye kuno but akuzikana nehama dzake dzekumusha atoo murume mukuru ane vana ke 5 bato ambuya samani wazokuranga 18 ayo ndinazukuru 18 matira kutenda Mwari machengetwa naMwari chaizvo mamunzwa comrade mazvionesa muhondo mafambiro avakaita basa ravakaita nekudaro ndo mumwewo zvakare wevamwe mateachers akasumudzira vamwe vanhu kana kuti vana muhondo vakadzidza kumavhudzi vachitungamirirwa nacomrade Fei Chung vakawanda munovaziva vakazoita minister zvakare nekudaro vati zvakakosha kuti macomrades ese ari kundiona pazuva ranhasi ngatigarei pasi titaurirewo vana nevazukuru kuti nyika yakabva kupi uye zvakare nekuramba muchishandisa ivhu ramakawana nekuti ndo ramakaendera kuhondo makarwira nekuti sekutaura kwavo vati tinoziva kuti marambawo zvakare imimi muri mabreadwinners muchichengeta mhuri yenyu
munogona kunge muchiona chirongwa muri kunzvimbo dzakasiyana siyana. Tinoziva kumasvingo makatimirira makutoti kuno muchauya rini. Aiwa, regai ndikuvimbisei kuti ikoko tiri kuuya pane 2 kana 3 zvasara, asi munguva shoma shoma tiri kuuya kumasvingo. Aiwa, tikauya ikoko ndimi muchatotichidzinga kuti chidzokerai munoburitsa nhoroondo dzedu, asi nekudaro itai mwoyo murefu, tiri kuuya. Pedza ranhasi ndoda kutenda chikwata cheZim News Beat TV, our crew Elizabeth Nyaguyo, our camera person, producer of the program Frank Wesere. Ndinoti rambai muchiona chirongwa The Forgotten Veterans, uye zvakare nekuudza vamwe pamusoro pechirongwa chino nekukosha kwacho. Kwezuva ranhasi ndoti bye bye. Taigara mumakomo mumakomo yehondo taimanya manya takabatesa tichingira Zimbabwe. Taigara mumakomo mumakomo yehondo taimanya manya takabatesa tichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana Zimbabwe, magori Zimbabwe, komo Zimbabwe, manya manya takabatesa. For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.